Mwari rinori gore ra2025 ndiro gore rangu Mwari, igore rangu Mwari, ndiro ramakandirongera Mwari kuti 2025 ndiro gore rako. Kana nene ndatozviona Mwari, gore rinori Mwari ndikuda mansion Mwari. Mansion is a big mansion. Mova mandipo Bugatti Veyron Mwari. Ndikuda Bugatti Veyron Mwari. Mandipo Bugatti Veyron ndikuzoda Benz Mwari. Ndikuda Benz Mwari. Magonondipa Benz Mwari. Mova mazondipa mari. Magonondipa mari. Ndakuzotengawo chicken ini Mwari. Nekuti chicken ini Mwari ndinoifarira zvisingaiti. Nekuti panodyiwa chicken ini Mwari moyo wangu unonyatsofara Mwari. Kana ndazoita mari Mwari, ndoda kuzotengere weekneyo Chivayo. But Chivayo imbinga. Chivayo imbinga. Ndianogona kutongotirangarirawo. Imbinga iyi. Hayi imbinga.